Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Jesu shande zvechokwadi. Ndikaimba cheraswa nemoto. Mwari batsira. I'm sorry, mambo mutasa. I'm sorry with that. Strong ndozi Margaret Domboka. Muswe muna August tamna 15. Ndakasvikiri muna August. Ndofunga kuma 2020. Ndakafonewa nemwana unozi Happy, ari mwana wasisi wangu. Akanditi ndimi maisisiri yare, ndimi maisisiri yare, ndikati ndimi. Zvikazi itai kuti mwana ari kuno kunga apori. Itai kuti mwana ari kuno kunga apori. Achibva akatafoni. Ndova ndafona asi yanga iri sondo ndotobva chechi nantoniwana. Ndova ndatofona bheki. Nyeye murutara muruti udini. Zvikazi ndati mwana ari kuno kunga apore. Hamuna wenyu ere wana, hamunyari ere kuda kuti hira wana, hamuna wenyu wazukuru ere muna nyara ipo. Vatokata foni. Asi ndinda ndafona. Vandatoita confused vandaenda kumba. Vandatosvika kumba vandataurira shamwari dzangu, vandataurira manext door. Vandatanga kutoseka. Vanobva tuseka nyaya iyi iwe unozuri muri. Ndikati ndikasatoseka ka. Zvingatondikashamadza. Ndovandaenda kotaurira mai wangu. Ndindonyaya ndasangana nayo. Mai wachibva kuti unere mwana wafonerwa zuru hwara ndikati handina. Zvikasaka zviri kufamba sei ndikati handina chandiruziva. Ndobva ndakabva ndatosiyana nazvo vandaenda pavandagara. Uri musi wa2 wakomana wakabva wauya. Pamba hawana kusvika. Musi wa3 ndipo pakazosvika pamba pangu 3 August. Wasvika pamba hawana kutaura neni. Wakasvika ndakagara pavharanda. Hawana kutaura neni. Hawana kuti gogoi. Wakauya pamba wakatowanda ndofunga kuti kuma 10. Wakatowanda umwe wacho hana kwaziva ndiwanani. Asi anga ari pamberi ndi Happy. Anga ari masure ndi Brian. Anga ari masure macho wakwashosho newamwe wangwangori. Kusvika kwakaita akasvika ngondibata roko rwangu. Ndandisina kupfeka masiripasi pavharanda. Kwatanga kutondidhonza kutondizvuzvurudza kutobva pamba chitondipekweredza. Ndikati chimbira ndivhare dho. Zvikazisiya zvedhozvo. Chimbira nditore bhutsu zvikazi muro yapfeke bhutsu. Vandatanga kutobatwa moko neni. Kumba kwavo. Vandasvika kumba kwavo. Vandagara pavharanda. Ndagara pavharanda. Hawana kunditsanangurira kuti nyaya yatakutorera ndei. Uye zvamira sei. Vakatanga kutondirowa. Wauya nebhutsu, wanonga zvidhina, wavhara mbama, wakwika bhutsu kumbeso. Chanda ndakungoita ndandakungovhara kumeso dai. Wandoti ada kuita ungada kupinda mba, uri ubanhane kumusana. Wachingondirowa ndova ndatanga kuchema. Ndikati, nyeye muri munyasa kumbondiroera ndei. Musingatauri kuti mundichaire. Zvikazi uri uiziya. Ndikati handina chendiruziya. Mukanditsanangurira ndoti ndiziye nyaya ngekuti mutanga ngeungondirowa. Murutondikwadza mahara. Chemanditaurira hapana. Zvikazi nyaya uri kuiziya. Pamba panapa. Wakasiya wasima zvinhu. Zvawakaisa panapa. Kuti isusu titambudzike. Mai wedu wakafa ndio wakauraya mai edu. Ukaenda kumakuwa ukatora mavhu kumakuwa. Ukaenda kotsitika kuMozambique. Mwana uri panapa uri urwara. Iwewe ndio uri kuda kutoya futi mwana. Une zvidhoma zvoinazvo. Une mbiya ine ropa ramai wedu. Une jira tsvuku une jira svipa zviri pamako. Ndozvorudini. Ndozvorushandisa pakuti roya. Ndoti zvinhu zvikana muri kutoti inini ndinazvo. Ine motore muye nazvo. Kana tifambe tochizwa kuti ndinazvo ere kana kuti handina. Zvikazi atifambi newe ngoti une mugara n'anga. Iwewe tikafamba newe haubatwiba uri muroyi utori muroyi mukuru. Zvidhoma zvako zviri kuya koti sveta ropa kwetiri kumabasa uko. Wochikora iwewe isusu tochiona. Ndobva ndaita confused pai. Ndikati ndochidini ndofonera wana ere. Pfungwa dzangu dzobva dzati ndakutiza. Ndatiza ndobva ndaenda kwamambo ndiitere nyaya kana kumapurisa. Ndobva ndikatiza ndikaenda kumapurisa. Zvino zvazima muona watokasika udini kuenda komagara mapurisa kuivhara. Regai nditomire nekwanda kwakaita inini ndiri ndega. Wangoite zvauda kuita ndizoona kuti zvinhu zvakamira sei. Ndobva wakatora nawe weukama bva wapinda mumba. Wapinda mumba mukomana wacho wepo ndo pakatobuda. Akati zvinhu zviri panapa. Ndoti ubvise ukabvisa zvese zviri panapa. Neni tachenurana. Wobvisa futi zvakaisa pamwana woda kuuraya neni tachenurana. Ndikati handina chenokwanisa kubvisa. Ndobva ndakabva ndadaira foni. Zvikazi todaidzana imese muye. Wanhu wese wasina kuya panyaradzo panapa ndo wamwe uri kuroya nawo iwewe. Makatowanda tiri kuziya. Mukomana achibva kuti torai mwana wacho uri hwara uye abvise zvakadini zvakaisa. Uyu wekufona achibva ati pandakamufonera kuti mwana uri hwara kuno mwana akabva atoita bhora kuti wakaomponora. Unotoroya wakashinga munhu. Ndo pakatova mwana yakwakusa padhuze neni dai. Zvikasika ubvisa. Kwatanga kutorohwa. Urowa futi. Ini ndikati handina chenokwanisa kuti ndibvise. Ngekuti ndana chenoziya, chenovhisa zvikazi uchabvisa.
mwana uyu uri budirwa uyu achitaura kuti ndini maisisiria ndikuona maisisiria ane mbiya mumaoko ndikuona aine jira tsvuku ndikuona aine jira svipa nevanhu vatatu vari mumasure make saka rudo ndimwa yechini ropa mwana uyu ndiye rubudirwa zvikasiye mwana ndiye ari kubudirwa achitaura ndikati achibudirwa neni ndiri kufamba kudai uri nini kubudirwa achitaura kuti ndini takauraya mai embuya zvikazi izvozvo zviri kutozvitaura ndikati ngatifambe wakomana kana tafamba ndikandabatwa hapana chakashata zvikazi hatifambi neyoba ngoti une mugarang'anga ndopakabva wafonera muprofita wavo wakafonera inda ndiri panze vautaurira nawo rimba weukama vabuda zvikaziya ngatichifambe manje tichenesane machira iwowo nhasi anofanira kutobuda ndopetakatunga muzana kwafamba bvataenda kwetakaenda svike kwetakaenda zvikazikazi mwana uyu uri uhwara mweya uri uhwara mwana kumba kwababa wacho kuMalawi saka kumba kwacho kwakauraya munhu wakauraya pamba pane baba kumba uku ndiye uri kuda paipa nemwana uyu ende kumba kwacho dzinza racho rakuda chii mwana ngekuti rakuerenga makore kuti mwana wakura kugara negara mwana muchazombikira chini doro saka mhepo iri uhwarisa mwana ndiyeyo ndo handachibvunza ndikati imi mamuprofita muri mhepo ndiye ruhwarisa mwana yekuru yekuti yekumusha kwawo saka isusu takagara tese kudai tiri pano mudare munhu hapana ere munhu uri kuroya pamwana uyu zvikazi hapana chandaona inini vandasimuka vandapfugama ndikati ko inini ndakazvimirira hapana ere munhu uri kuroya handina uroyi ere nemachira ari kutaura profiti unoti handina ndopandakabva ndataiwazvo todati tifambe kune vanhu vanoona tichadi kufamba kune vanhu vasingaoni ba vanonga vasingati kuti tinotaurira purogiramu toti tikasvika totorwa zvekuita kwetoti isusu tifambe kuna vanhu vanoona vasingaoni ngoti munhu yaadini aoni ngoti machira aya hawo haana kuaona ndopetakabva tadzika mwana waya kobva achisara pamba paya asara pamba paya nasisongo asara kwati kumuprofiti uya iwewe tatokutemba tichiti unobudisa zvinhu mukadzi uyu unotoroya wana uri raita unotoroya uyu mwana uyu anomira zvakanaka machira autori nawo zvese izvo zviro zvinazvo zvidhoma zvonazvo zvese izvo zviro zvane saka iwo muprofiti iyoyo nyasautaura chokwadi kuti munhu unazvo uyu muprofiti unoti nini handikwanisi kutaura zvinhu zvendisina kudini zvendisina kuona wanga wasara wari wega zvikazi kana iri mhepo yeshe irikuda kuti ibude ngaibude itaura yega mwana akamwiswa mvura mwana akatorirwa tsvimbodzo akadai kunga tsvimbo ichapinda mwiri mhepo haingabudi tadzoka tauya makuseni tazosvika makuseni acho petakazoenda tichienda kumuprofiti kuya mangwana acho makuseni tichisvika kamwana kaya ndo pekatanga kuti tamu asi ndo kutobudirwa kwacho kwaanoita ndikati ngaachitaure ndo vandachimubvunza ndikati ndiwe maisisiria ere uchitaure wagona wauya akati hausi maisisiria ba ndikati handisi maisisiria sei zvikazi ndinitenda autotaura mwe mazita aakutotaura atosiyana nei netafambira aya vakomana akati aiwa zvinhu zvatobuda izvi tochichifamba togadzirisa zvinhu zvatopera zvatodai ini bva ndachirwadziwa kuti mukatotanga kuti tochifamba tozodai kufamba kwacho chiuya tifambe hawachatouyi wobva watoenda kwautogarisika ikoko ini kwatosara ndovandati ini ndakoimangara mberi ngekuti wakachaiwa ndini ndakapunhwa uroyi muprofita apetakazomuona ndo pakanditaura kuti sisakwanisi raiti baunokuuraisa ndiye akanitaura kuti kwazi taura chokwadi iweyo kuti maisi anoroya ndapedzanga uripi sisi wacho nesisi wacho asi anda kudai gara yenyu basi muprofita wacho uri muprofita uri muprofita ari kugo ngewawewo ndazwa mutaura kuti paka pachitaura zvese zvazvi kutaura anga ari kutaura ndiani pakati pavo wese babsoi waka anga ari kutaura pamamuchitaura nyaya yekuti pamachitaura nyaya yekuti uri muroyi uri chichi wana wapi upi ndoda upi pana hepi pana Trymo pana Brian waripo era Brian wacho hapana ba pane tour Trymo ndeupi uyo murapa okay wakafona achiti ndiwe muroyi iwewe akafona ndiani uyu urapa okay ehe alright isasunga sawa pamusoro ichangamire yes ini ndinoitwa Happy Mosmango ndiache Happy Mosmango ngapike taurisa hapo ndamira pamberi pedare ramambo mutasa ndamira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvenichataura ndezvechokwadi zvese zvenichataura ndezvechokwadi ndikanyepa nicharaswa nemhosva ndikanyepa nicharaswa nemhosva mwari vamubatsiri wangu mwari vamubatsiri wangu pamusoro ichangamire ini ndinoitwa Happy Mosmango ava vanga vachitaura ndimainini
kuti ndimai. Ava ndimai kuru. Mwana uri kunzi uri kurwara. Ndakamusirwa namai vangu ini muzukuru. Ndasirwa mwana uyu ndakagara naye. Akatidzoke pangu. Handisudaipo. Ndoda nyaya. Ndikuzi iwe wakafona. Uchiti mai ava muroyi. Hongu kwete. Handina unokwete. Hauna kufona. Ndakafona asi handina kuti muroyi. Saka urudzi manje. Apa ndiri kuti kwete ndepekuti ndakati muroyi. Wakafona uchiti. Ndakafona ndobva ndati rega ndidzoke zvishoma pamashure kuti ndizofone zvakaita. Wakafona uchiti chii? Ndakafona ndichiti mama mwana uri kurwara. Ndakati ndiri kutaura namai Siriya here zvikazi ndikati mai inini mwana uri kurwara asi zvaari kurwara achitaura inini ndoda kuti adini apore izvozvi ndiri kuuya naye. Vanorapa here? Havarapi. Saka wadakuenda naye kuti kuikiriniki kumba kwavo. Zvaaitaura ndosaka nandari ndokumbirwa kudzoka zvishoma kuti ndikutaurire zvaaitaura iye. Zvimwe zvacho zvisina basa. Teta tozvizwa. Teta kuti wada kuenda nemwana kumba kwavo. Kodini? Mwana uyu isusu pamusha pedu isusu hapasina munhu uripo. Saka kana ndichitouya kunoku ndichiuya kwavo kana kweava. Izvo zvezvo hazvina basa. Tatiwe wati wakafona wakati mwana ari kurwara. Ndauya naye ikoko kuti apore. Handisi? Ndosati atobvunzwa kuti kuuya naye kuti apore kumba kwavo. Kumba kwavo ndokuchipatara here, ndokung'anga here, ndokuwi kwavangada kuporera. Mwana wanga asirwara zvekuti ururwadziwaba. Wanga ari kutaura kuita kunge ari kunzarauka kudai. Saka ndokwainoporera. Uku ndokwakuine dhokota here kunzarauka. Zvaaitaura iye waiti sorry mama. Zvaaitaura mwana waiti ndiri kuona mai Siriya. Mai Siriya ndo ava. Vakabata mbiya. Vane machira matsvuku, vane jira tsvuku neridema avawaridza. Pamusoro pacho wakaisa jira rewhite. Asi vari kunditi chirara ndakuda kurara pajira riya riya vari kubvisa chena riya riya posara tsvuku neridema. Apedza kudaro obva atanga kudini, obva atanga kugwina. Mwana wacho uri apo. Nanhasi asi kugara kumba. Obva atanga kugwina kudai. Ndo chakaita ndifoni ndikati zviri kuita mwana kuno kuina zvisunditira zvakanaka. Alright, mapedza ipapo. Makazoenda here kumba kwake mukamuchaya? Hatina. Ndakaenda ndikanomutora but yanga yatova imwe phase. Tati makazomboenda here kumba kwamai ava mukamuchaya? Hatina. Hamuna. Zatopera kana usina ambuya wakauya kumba kwenyu here vachikuchaya here? Wakauya pamba pangu. Iye ndiye anga ari pamberi akandidhonza. Ndini ndakaenda kundiri ndege ngavasatauri vamwe. Iye ndimutaurira. Izwa shamwari. Akauya pamba pangu. Usati vhundutsira. Iwe usati tema penzi baba. Ukaramba zvaoneka ukada kutita mapenzi manje. Handizoiti vanhu kwakwa. Ndakubvunza simbo kwese. Wakaenda here kumba kwamai ava ukanwarwa ukati hauna? Handina kuvarowa, ndakaenda handina kuvarowa. Tapamberi wakuti it was another occasion. Kuruti ndikuti pandakafona paya ndika mwana wakabva atoita right. Zvakabva zvatopera. Saka vawangoti wawasuma iwo. Takabva taine programu yenyaradzo yamama. Taita programu yenyaradzo yamama. Tobva taita nyaradzo iyaiya. Kunoku yaitwa nyaradzo yapera. Avakomana ndobva ndavati but nyaya iyaiya tatinofanira kuti tifambire because inini kuti ndicharamba ndichigara nemwana ukuka ndondofonera kubasa anytime mwana urudai zvinonesa tachakaungana kudai tadii kufamba. Vakomana vakatora nguva vaita senge vari kutsika so nyaya yacho mazvona kuita senge vari kuitora seyakareruka nekuti vanga vasati vambozviona. Tati garei ava mai vanga vasitoripo vanga vatoendawo kumvura kwavanga vaenda. Mwana wakabva atanga kuti ndiri kuona mai Siriya mai nini ivavo. Ndikati mai Siriya varudini vakabata mbiya vobva vati zita rataurwa namai Siriya rekuti tendai ihanzvadzi yavo ndisekuru vedu isusu. Vana sekuru tendai vakabata katsvimbo kavo ototanga kuti yowe sekuru musandidaro. Mbuya musandidaro ndimbuya wacho. Mbuya musandidaro. Nhasi tendai uripi? Tendai hatizivi kwari. Ivo patakazoenda kwakabatsirwa patori nemaaudio ezvinhu
zvakabudapo mwana uyu ndiye waisvikirwa achitaura kuti kana muchida pandiri inini tendai mai, kana muchida pandiri inini uyai nemwana uyu nehanzvadzi yangu inoziya pandiri. Ndiani angakutaura? Nditendai wanga kubuda pamwana uyu. Shamwari, wanhu vari kubuda pamwana uyu wanhu wapenyu. Ndio Zvinoitika. Hawasi wanhu wakafa ba. Pandiri sekuti ari pabhawa. Ndasvika. Saka tendai ari kubhawa wobuda pamwana kuti kana muri ndida uyai pabhawa ndiri pabhawa. Inini wakatoti isu kuMozambique ati kuziya inini anditombokuziya. Shamwari, wakapfuma munhu kuti anoloya. Maya mwana wako bairwara. Amaya Asi mwana wangu muzukuru. Aiwa ndono ndiwe pa. Saka nditi mwana wani. Ndi mwana wangu. Ndiwe unogara naye, ndiwe wakamira apo. Ndiwe wakanotora mai yako. Urufungidzira kuti mai yako wane chekuti nekurwara kwechi kwemwana anditi. Inini ndakatovatora kuti vauye vateerera. Inini ndati mwana wakasvikirwa. Ndakati iwe chigara ako pasi. Iwe Shamwari sunga. Taura zvaunoziva nenyaya. Pamusoro idari. Yes. Sorry mama. Kiza izwi. Ndini mukomana mukuru akasara pamba. Zita ndiani? Bwezi tsaimo taberera. Bereka kwedu takasiyana masene mali asi mai wana katibereka. Saka ndiri kublawa ndakafoniwa nini nakazi mukoma mwana dini arwara zvikuno kuzvakaoma. Mwana wangu fuma akaoma muoko negumbo akatostroke. Chikati chii chaitika zvikanzi mwana uyu aroti nini ndaona paine 1 2 3 mira ndikubata. Iwe pakaitika zviro izvo wanga uri kwei? Wanga usiku. Ndaifoniwa wanga usiku. Gara hako pasi. Wanga usiku. Saka ndinenya ndakazara. Nyanda kondeze kuzwa zvikufonerwa. Ani wanga uchifonerwa. Saka wanga usiku gara pasi. Alright. Gara pasi. Tikuda vanhu vanga varipo paitika nyaya. Pavakafamba muchienda mumaprofita. Ndandiri. Ndipo paunga uri ndipo patiri. Patakafamba kuenda mumaprofita. Kumaprofita kwakazi chii? Ndazouya inini tauya kunyaradzo. Ndopandasvika tobva nyaya yakuchidini. Ndopandakazotanga kuionera inini. Nyaradzo tapedza kuita nyaradzo. Mukomana bvapinza nyaya yake mudare kuti komana muruda kugara henyu akomana zvindiri kusangana nazvo ndiri mwana uyu ndashati ndogara naye sei mukadzi wangu achadini. Achazvibvimbo ndame chigara nemwana. Ona zviri kuitika zvinhu zvakakura. Izvo anosugara naye urugara kwatakambomisa kuti adini. Amofana achigara kuti anodi achengeteke bhozi ari ndikagara naye zviya zvodini zvotanga. Tikati alright saka iwo mamafunga kuti mama dino tiende kobvunza mai nini aya. Ari kubuda pamwana acho. Adini ataure chokwadi chawo kuti zvakamira sei. Kana ine zvaanoziya toona kuti zvakamira sei. Bhozi yari parubuda iye mai nini ari apa. Nehanzvadzi yawo. Tendei kuti tahoya hanzvadzi yawo. Saka ndakatoti alright saka nyata watakabva tsika ndakatobatwa nehope pandandikorara. Mwana uyu uri apo. Kama ndatoda ndakakura ndofunga wana waino robukwana. Vatanga. Kuti ndizono ndandisipo kangwa ese. Pidi mwana urombara da hanga bati mwana. Iwe chiko unotarisa mudenga udaso. Uri kuoneko mwana kanzi andikuona sekuti tendai. Vari apo. Vane chimbo yawo. Wada wandiponda. Maini maisiri yawo aripo. Vanombi yawo nemachiraro tahwaya. Animukuona. Mwana uchina ndiyo uri apo nhasi atisugara naye bati tosvika zvikoro zvakakura toende pinaye izvo andiri rwaro uri apo nataka tumugarisa maraini izvi zvikoro zvakakura indogara kubasa kubulawayo Maprofita akati mko. Right tobva tati susu manje ngati chiende modini maini na bhandara chiende modedza maini na awe mudini tione kuti zvodambudzira kamira sei maini na ndo pakanda kuti wana akomana kobva auya osvika paya paya toabvunza maini ni uya mutendere zviri kutaurwa mwana nemwana maini na ndo pakabva togara akafuratira kudai hayi nini handiteereri zvese zvakadaro zvizvo handiteereri mwana wanga akatosvikirwa ngati handiti hanzi handiteereri zvese zvakadaro zvizvo imimi itai zvamudini zvamunoda ndikati mai nini musadaro honai dambudziko ratinaro mwana toita kudini wekubereka iyo tiri tochidini totangira papa kanzi hanina mutauriri izvozvo ba mimi gasiyai zviro zvenyu mega ndo zvakataura ndikati saka madini chamutarisa kuya kunyaradzi mwana mai wafa panapa ndisisenyu buda ndibudewo parufu pawo hamuna kuuya panapa hamuna mbobvira masvika panapa munogara panext door apa chii chiri munyayonesa chititaurire zvo kana tine dambudziko nemi nyasai kutaurira chatakakushaishirai chinyi because ndimuri kubuda muchitaura apa pamwana uyu pana mai
zveshuwa futi kufa kwawo inini tora chokwadi changu chakazara kufa kwamai aibuda futi pana mai aya nyanzva dziya wari 2 wachinoita semu zvakafanana nezvakuitika futi pamwana uyu iyo mwana kutarama mutaita amubereka haasi kugona kufamba haisi nyaya yekutamba naye batutanaye panapa zvokuti ari kutawa majokisi avo achita nzeve chakati chakadai asi ndoda kudzokera futi kubhula wayo mwana wayo achienda kuchikoro tisina zivi titomuchengetera pai kubudidza nenyaya iyi saka titori nyaya igadziriswa maprofiti akati chii muprofiti tasvika muprofiti akataura kuti nini matariro aita maini kuti aona chini baba wake kuti ndo zvakataura anditika first time kati atisakati mwana ngaarare panapa ndinyatse kuona chokwadi kobva arara mwana uya ipo paya paya fumire makuseni takatosiya ariko mwana kumuprofiti asi takatoti kuti siye mwana akadai hazviiti kanzi aimusiyei anopora tobva tamusiya fumire makuseni takuenda kuona mwana manje kumuprofiti kuya tosvika kumuprofiti kuya zvisineiwo tichingoti garei profiti anga tobatsira vanhu tobva tapinda mukicheni mamwe nemwana tichindogara dai so mwana uya futi atanga pidimu anotanga kupidimura maziso dai so wotanga kutoona ndikuona chii kwedhina kuda mubata kudai amubati ba mwiri wake unenge uchipisa zvokuti kumuguma kudai so tikwanise kubata padai urapo ndikuona sekuru aya wauya futi netsvimbo sekuru wacho awatori apa waritotaura kuti toda kuuratise munhu takauraya mbuya ako tikaisa muchibhokisi saka iwo tauda kuti upinde tine gona ratinaro toti izwai bambura apo tapazwa apo tati muprofita wakati dambudziko chii muprofita manje pamanyaya ndotaura kuti zvatawana mai kuti akati awana chii baba wake ndo warisimudza nyaya iyi handitika asi mangwana achona makuseni manje chakabva chazoenda kubuda chini pamwana adzimai atibudise mhepo itaura yega nemuprofita mhepo yakataura yega pamuprofita aurikupindura zvirikubvisa changu kwanzi muprofiti wakati chii tichitanga kusvika akatanga kutaura kuti nini ndiri kuona chini akati ndiri kuona baba wake wakuda chini hanzi ada kubikirwa doro hanzi auda mwana wake kuti adini auye kumba ndo zvakataura handiti baba wemwana ndikati saka isusu takaramba here nemwana ngauye andodini hake atore mwana wake kuti ari konzesa asi isusu muprofiti tine mubvunzo oraiti mira ipapo saka kuna mai uyu zvazotanga papo kuna mai uyu mai uyu manje kamuprofiti manje wanga asoziva pa manje kuti pato nenyaya iri secret zvekuti unofana kuona uda kumuzivisa wozoita basa rei kuna mai uyu kuna mai uyu hana kuya isusu wati iwewe mangwana muprofita akazoti mangwana acho manje hapana chaakataura chakabuda chega tikati chabuda chega manje ndopa chakatanga kurondedzera kuti inini ndini tendai domboka ndikati ndio tendai domboka chii rutsvaga kwamwana wakataura mai iwe wakataura izwa baba it means there was no reason yekuenda kumaprofita papa sinyani kana imimi musiri kubhilivha zvakataurwa nemaprofita muri kubhilivha zvokutaurwa nemwana handisi so papa asina need yekuenda kumaprofita isu toda kuti kwamakaenda kuenda kumuprofita kuenda kutsvaga help toda kutsvaga kuti abatsire chibude pachena saka muprofita yakutanga toti wakakoniwa makaenda pamwe makaenda here pamwe pechituru ozwa hatina pechitatu zvatakuita manje nyaya yenyu haimbodi zvese zvamuita because nyaya yenyu chairuda paringoda munhu anomosvika kutaura chokwadi kuti apa zvakadai but wekuenda wamakaenda akazvikoniwa akazvitadza handizvo saka azvitadza handiti the next thing ndekuti tsvagai wamwangani 2 handiti moenda ikoko munzwa kuti zviri kutaurwa padezvi because muprofita akutokutaura nenyaya yekuti kuda kubikwa doro kuda kudii which means kuti kutori nesomething else chiri kuseri chakapikawo chisiri cho chiri kunza chiri kunza dambudziko so it means kuti imimi chamuri kuda wari yenyu handi zviri kuseri wari yenyu ndizvo makatarisana nazvo ndo zvandiri kuti ipapo chaakudiwa izvi kuti muende kodii kovhunzira chii izvi zvamakatarisana nazvo motaura kuti chii because chikuda apa ka hondo yenyu iri pakati penyu zviri kutaurwa nemwana namai avo saka kuri kuclear chii mai ava kana kuti kuri kusungirira chii mai avo azimwe point mwana uyu handi mwana wenyu bo hati mwana wedu mamuzukuru baba wake uriyo dzinza rake riri chi ririko saka zvekufambira dzinza remwana handi wenyu ba uyu mukanokedzana mukadika pamwe wekumba kwacho oneka kutodiwa apateerera shamwari ndombotaurawo inini isisi tinyarare dzinza rake riri pire mwana ko isisi tidini
Saka dzinza rake remwana riri. Uyu muzukuru uko hatisati baba wake towaziva kuvaona asi paakasiya mwana hasati vakodini kutora mwana But kana murunenge wake andipana ndiwambotaura kuti profita akati baba wacho uri kuti mwana uyu auya andiwataura here ndiwataura basa redu panapa kuteerera zvomurutaura wataura iwe kuti baba wacho pamwe anditi ino munofamba here nemwana uyu wewanu pasina wetsinza rekwakeba mukaenda kozwa zviri zvekumba kwavo munozonoturikira tinokuadvaisa kuti pamunofamba vanga varipo takataura kuti uyai muono zviri kuno but isi tikutaura zvinhu zviri chinyi zviripo zviri kutoitika zvisina zvokuti baba wacho kana udini kwa uri apo izvo zviri kurwara bambo uruda hazina basa mberi izwai bambo akafana muigairo baba wacho muri kuconcentrata nechinhu ka nomuigairo chisiricho chiri kukonzera problem handiti kuda mai yavo what you are supposed to look at right now iproblem iri kukonzeresa izvo but the fact yekuti munotoziva baba wake handiti padare panapa patoyanhasi panapa baba wake aifanira kunge akagara vanakagara boza handi mwana wako ba mwana Kuna basa baba. Karada muziko rato. rada muziko kai Rada muziko. Shamari kumuona baba wacho akanyarara muchiri ndepi zviri mumwoyo make umu nezvaari kuita asvika kumba kwake hauzvizivi baba uyu mira tikutaurire baba uyu kana ari kuomberera mwana wake muchikuwa munopumhana mese apo munopera mese kusvika mwana uyu mamudzosera kumba kwake handi wako mwana uyu chamusiri kuziva baba wemwana uyu ari kuombera kuchikuwa uku ari kuchikuwa kuti mwana wangu ngaite sei ngauye kumba kune wamwe kuchakana kusvika mamuendesa zvamunofanira kuita ka nhasi unandika mauya baba vacho wemwana uyu sekumuziva kwamunoita aifanira kunge ari panapa aifanira kunge ari because izvo zviraitinauka hamuna maruramiro baimi yekufamba nemwana asiri wenyu kuenda mwanga knowing very well kuti baba wacho ndeuyu dauriti handimuzivi fine was right now handiti kwaenda kozwa baba kurudiwa doro munodi handiti saka munoda kuti bika here zvakuda chii zvamaifanira kuita ka pane imwe nguva yekuti ka munofanira kumbosiyana nezveroora kuti handina kuroorerwa ndakuita sei mombosiyana nazvo mombotarisa zvechii zvemwana kuvhura wamudaidza mukwambo shamwari hauna uroora hako ba asi uri mukwambo chimbouya shamwari tigare pasi titaure nezvekuitika kuno kumwana handiti wouya momutaurira iwo uchitaura kuti anonda ndikufunga zvakati munokwanisa kuzvishamiswa kuti after madaro monozwa murume yako yaita ndafunga kuroora hangu mwana wangu zvandakaita zviya zvitigadzisa ndipedze handiti ndikwanise kutora because nyaya yake right now ndekuti haakwanisi kuya kutora mwana wayo asina kupai mari ba yedamage asi mari haana asi chaakushandisirai fodya chakamisa musha wangu inhekwe maakushandisirwa nhekwe amarelations izwa shamwari isusu tikuti mai uyu for now ka unonzwa for now hamusiri kunzwana kusvikira ita sei akliwa zvamuruda imi chamuda kuti muda kuti mai aite sei akliwa asi mai uyu dambudziko rake raainaro nemi nderekuti makamudini makandipfuma mukandichaya mukandiita sei nezvinhu zvandisingazivi ndo dambudziko riripo saka nyaya yenyu zvairudaba iruda wana chiremba wairi handizvo kana toti watatu tongoti mupostori wekutanga wakatadza kutanga futi izvozvi mongoenda 1 2 3 muyesanzwa dambudziko riche kana wabatwa mai wabatwa kana wegwa chava chabvumo ndabatwa watakasabatwa murambe muri unongedza asi kana asina kubatwa ka kana muchikwanisa kutitsvakira vanutiti hwedu vanhu vanobva bhuruya kuti nganganganiko asi chandinoziva iwewe ndakakutarisa bhuruwayo kana kupika pane mupostori wakamboenda kana nganga yakatomwa iwe uri wega pane kwakambopota
ikoko ndokuvhiringidza manje ndokurubva kwakupa negative chi Angamire ndokumbirawo hangu kuvhunza zvishoma isusu taenda kumupostori uyo pane zvakataurwa zvese hatina ini ndakabva ndabvisa mhosva kune ava zita ravo raibuda pamwana asi ndakabva ndabvisa mhosva tobva tati isusu zvataakuita ngatiteerere chinhu chirudzi chabuda apa chiri kuti hanzvadzi yavo yaizi yabuda handirika ivo vakabva vatovhunza kuti iwewe saka uri kuti iwewe ndiwo uri kukonzera izvi ko inini ndiri kubuda sei pamwana kwovhukazi ndakakuchekera nyora zvekuti kwese kunofambiwa kwese zvinhu zvangu ndaita inini iwo ndiwo unongori pamberi ivo vaitoteererawo nefoni yavo uyu ainewo foni yake ichitoteerera maaudio tichiitira kuti isusu munoziva here kuti iye sekuri tindo ari kutaurwa nhasi unofanira kunge aripo panapa isusu tatakuda kuti tifambe navo ivo tatatowirirana kudhileya chakaita ndisauye kunoku tatinotsvaga mari yekuti isusu namainini ava tiende kuna sekurutindo tosvika tovataurira zviri kuita mwana tobva tafamba tese hatinombo mhosva yangu vanga vasitorina mhosva isusu tazvitarisaiimi ndi mama ane mhosva because mama aenda komuzvuzvudza uya uroyonore mwana chakaita ndivape mhosva ndechekuti ndasvika inini mwana wanga ari kutotaura havana kuda kuteerera zviri kutaurwa nemwana haisi reason yekundogeza ndokuti mama izwai zvirudini iwewe ukanzarwa iwewe tomboti ndiwazi iwewe munhu ari kurwara ari kuti iwewe ndo ari kuti ndiri kuona agripa tototeera saka ndiwe haufose munhu utoerera zviwe watora kumba kwake munhu wenye pamwe makocha bodai ndiri ninika ndoti makocha munhu iyi okay nyaya iyi toda kuti haichadi zvekumboswera tikupedza nguva nyaya yenyu inongoda munhu apa wongoti paseri pemotikari apa svikei fumwe mwana wodini wobuda wotaura wochibvunzana nesvikiro imimi hamusi munovhunza handisi svikiro ndotofanira kubvunza munhu wekuti chokwadi chibude pachena because imi mukabvunza imimi maangutanga muri mainda kuti paya takatozotaura zvakati waakuita sei zveo ai right saka izvozvi izvi pano hatoripo saka munofanira kuti muchibva panapa chibva maenda paseri pemotikari uko kana kuti wamene uko kuseri uko mobva mambofumwa paseri pemota iyo alright asi kuseri kwemota uko mobva mambofumwa ikokoko momboona kuti zviri kubuda sei after that kana musina kufara tinenge tichinokwidza makomo acho achinokwira saka chiendai paseri pemotikari mbuya kana makirinwa uko mazi hamuri kirini hatakuchiita ngamaje kuti wakomana wakakupuma ya saka chimbofumwa aimuone kuti makachena here endai kuseni Chemtanga